ingagara pasi pamusoro mai yanguva yekuti tigwedake zvepamutemo tichingamidza chakamerenya maoko kusvika kwavaita setsika dzedu dzechivanhu tafundirai vana baba tiuchire kaviru mashure mangu tiuchire vana maitidza kuya tinotonga vanhu kugara titoona kuti kuramba zvake mhosva akaita kuramba zvake upombwe hwakaita vanhu bavo vakawanda pamura asi anobatwa achiba ndiye mbavha vanhu uroye vakawanda anobatwa achipomba ndiye mhombo kunzwisana ilanguage dzakasiyana siyana koya kuroorana kuno mwana wakugara mukadzi mukaroorana ninge iri jeri mumba hamugara unge maramba isi anondebva pazikanwa kuti mukadzi ndoupi panozikana kuti musi wokuenzera kuti mukadzi ndoupi kana kuzoona mwana mimba ndopakuzikana kuti zvakadai izvo kufanira kuzvinzwisa izvozvo saka vanhu teedzerai tsika dzedu dzerudzi rwedu rwechitema asina british toita zvakanaka vanhu ngatigarei zvakanaka tichiita zvakanaka tiwira ndipei nyaya yatoni inokukumbidza klebu irikudhira pfuma yangu uye ndinoda kuchenure mwana wangu mudare taurei kumbidza iwe ndudzi kwasarangani kesi nyaya yangu inini iri pakuti mukwasha wangu agara nehanzvadzi yangu mukuru anosvika makumi maviri saka kugara kwawaita kubva pakashaya baba wangu mukwasha wangu aneka kuteerera kaakuita pandinoenda kuira bhazi ndichidzokera kubasa ndoshanda kusouth africa kumba kwangu anokuita kuti akangonesana nemukadzi wake vototinhana vaenda kumba kune mwana osikotura mwana wangu kune mwana wangu inini anoenda kuchikoro kuti atezva mutoro wenyu mwana wangu ondifonera ndokwira bhazi ndouya kuno ndasvika ini nanetondo munhu akadzikira zvakaitika katatu gore rino kutaura kwatiri kutoita iko kuno muna april zvakadaro futi ndobva ndatota kutengerwa tiketi kuno ndobva ndauya isusu hatina kuti mwana unoende paita meeting sei tuzewe nyaya iri kuitika pauri kwangu nyaya yekutanga yandakanetsana naadzimai vangu kuti vasimuka adzimai vangu uya kuno mukadzi weibva imboenda kugara simuka ugara pachena mubvunzo wati sei uchidzerera pamba pangu kana ndisipo ndiri kusouth africa pindura kunogona kuita sekudheerera kana tichinge tanetsana saizvozvo asi chekutanga chandakanetsana naadzimai zvavasina kubva vakaziva 2000 ndopandakaroora adzimai vangu 2002 takaita mwanasikana anonzi Pasnage anga atumika mvura ndabva kubasa ndakawana mubhegi ravo muine album ndopakatangira nyaya yemushinda kana kuti murume anonzi Super Mbanguri yemafotos ndakabvunza adzimai ko ndianiko vakadzadzama aiwa kahandiudzeiwo naye adzimai ndiani uyu ndakanzi Super Mbanguri koneiko makadzi ake ari muno ii muri pamusha pedu vakataura kuti akaita zvokundirepa ndomiro dzavakandipa ndikati zvinogona kuwanika hazvo asi makadzi ake afanira kuwanika panapa ndakapa 1 bande ndakati bvisai makadzi panapa ndonyaya yekutanga yandakanetsana naadzimai haina zvayo kusvikana nati yechipiri yandakanetsana naadzimai ndeyekuti ndakavaroora chinamata musangano nevadzidzi ndiri mudzidzi navo vari mudzidzi vakazochinja saka vaenda kunonzi harvest time vachiti ivo mweya wavo uri kuitirwa zvakanaka nekuharvest time vakatanga vachiti vanga varota vanonzi mai makura ukumudari mukadzi wako zvakanyanya ndomudari ari kugara ari zvino ari mumba kwavo zvakanyanya unoona vakati vashanu apa iwe uri mukadzi rimwe kwete handina ichikutasa kutora mumba kwavo nenguva vakoma vakauya avatama pamusha ndati chii chikumutasa kumutora iye akati achida kumbofunga anga asimuka pamusha nenyaya yechipiri kuti akajoina sangano rinonzi Christ at Work achindoko akumuitira saka paakajoina kuharvest time akada kusiya futi musha nekuti ndakamuti ini zvemabhaibheri andamuzvijaira saka akada kusiya musha akabva adziviswa naasimba ndonyari kunzirozvijairira musha kwaona atipindura mubvunzo uri kumutora manje uri kumuda here izvozvo ndiri kumuda hongu mudzi kuti mukadzi ndikuda atidzokere kumba mukadzi ndikuda ngatidzokere kumba pindurai uri kudzokera kumba kwako unomuda here murume wako sei uchitikana baba vasiku pamba unitakaita zvaunoda pamba nemurume wako
remekedza musha wakakuberekwa wazvinzwa, kudza baba vako mazuva awedzero panyika, kana unomata kuwadzidza. Ende chechi wanzwa here, uri pasi petsoka dzomurume wako, wazvinzwa, uri pasi petsoka dzomurume wako. Kana Bhedhuro kana akarida nenguva munoita, kana akakutiwa chidya chechi ane kodzero, wazvinzwa. Chechi munofanira kunyengetera muri pamwe chete kuti uno Satani api pakati penyu. Tritezi uri kuzviitirei? No, ndapano zvese zvakadarika. Mutaure kuti murume wangu chienda chechimwa chete kusvika mufutesa. Mudze nomutupo wake muteeresa here. Ndazwa kuti je, taura. Ndinogamuchira amai. Right. Imwese mwati kudi mwenyaya. Right. Ayo pfuma mutemo. Ayo uchina mukadzi yapera. Wanzwa here? Pamusoro ngozi papa ndangoti pane pandandati sipo kubatirana demo kuti izvozvi adzimai vake vange vari kumba kwangu kutaura kwatiri kuita izvozvi. Ndakatozotengerwa tiketi ndanzoti kwabatwa demo kuno. Teerera unzwe. Iwewo futi unofanira kuita kuta. Tino malevels. Ini ndikasvika panapa, kana ndasvika panapa ndakita basa iri. Ndoda kunzwe, kubvira pandatanga kutonga kusvika panapa unzwa zvanditaura. Zviri straight. Zvimwe zvacho. Unoenda kuchechi handiti? Jesu zvakasvika mutemberi ationa munotina akatora shamwaka rakatemberi kavatsvene. Munhu ambona pakushambaidza pamba pake. Anochichidzirawo zvimwe zvinhu kuti zviite. Nokuti munda wana womwana wako unodiwa nouyu. Tritezi? Fanira kukwira sitemai. Mataurana avaitana apa ndiye muri kutosvika sei. Pavakakura havasiri vana vadiki. Angasunge tai kudzoka kunge vana vadiki basi but vese vakura. Ichocho chokwadi asi mamiriro akaita zvinhu paground chaipo. Ndizvo zvatikugadzirisa. Uyu murume uyu iye mukwasha wangu musi wechina ndakaenda kumba kwake ndichida kumudzidzisa nenyaya yengoro yababa wangu yakapararira kwayo. Kumashure ukangati nondobhadhara akandipa $100. Ndaida kuti ndinobvunza 200. Mashoko akazonditaurira acho ndo akanyanya kuzondibata zvakanyanya. Nokuti kana achituka murume anotuka neguva rababa wangu. Chinyarara wataura. Usaite shungu dzakadini. Wanza kutaura. Zikama iwe. Usaite ubafa waperekwa zvinhu. Mwana wana asi wako. Paunotonga chete kubva pamusoro autonomi. Kwese pasi unotonga. Kana ari kugangerwa we nonguva isina kufanira unopinda pamhosva. Wazvinzwa? Tsvaga $20 pauriva. Kurubidzi. Wati imwe samoni yacho yati wakamborora here uchitsvaka zvokutaura ndakaroora muna 2000 ukabvisa chii kubva pane zvese zvaidiwawo ukasara ni ndakapedza rusambo ndakabvisa mhou ine zamu ndabvisa mhou ine zamu ndakazovadana ndawana rimwe siru vakauya vakariona ndichiti riendewo kuna amai vakaenda kuna ambuya vangu handiziva vakataura nachii vakadzoka vachiti zvinhu hazvinakuira musha amai vandibvisa saka chimbochengetai. Alright. Iwe chicho wakabvisirwa taura zvawakabvisirwa parusambo haana kupedzawo kwasara mari panguva yacho yakaroorana mari dzaishanda asi idzo dziri kushanda pari zvino but panguva yacho yakabvisa yange isingasvike parusambo koita zvakwamai zvinonzi machira chichizoshuwa akabvisa mombe akatipa 1 mombe mushure monge baba wachirwara ndatoenda ndini ndichinotaura chiri chawakapirwa akatipa mombe kumwe chete nekurusambo haana kupedza. Wanzo zvataura chizvo ndinobvumira kuti imhou yanga ine zamu nekuti ndakatovara no handisi kuzviramba zvese izvozvo ndati wakabvisa mombe wanika inati panoshona yaitaura kugara navakuru kana kuti kana kutonzi zamu rinopondera munozviziva right. Kuendesa mombe inozama haisi zamu asi kuwirira kunoita kuti uitichi imombe kana ukayanana natezvo titesi kana musina kuyanana unogona kuti haisi mombe vanogona kuti imombe imwe chete batoda kugadzira imba enitimiri nokuti mese muri kurasika zvinogamuchira asi pavari kuti vatoenda pavari kuti vatoenda ivo hazvisi baba vedu tese navo vanga vachiri vapenyu no kana uri kukwasha ufunonyanya kutaura mira ndikudzidzisa
pakutara kwatakataitisa parevo yepfumo sitofana kutonyara muchireva kuti ukapota uchipindura pindura kuti kana nokwamusiri muri mega munopindura nyaya yekutonga shama zwisisa ndikukuudza kuti haufanira kuti wedzera kana kugadzirisa zvake kugadzirisa zvatezvara haufanira kugadzirisa zvatezvara kana vakatotyoka izvi ndisinogadzirisa wanza zvatamutsura kuti iwo samhanya zvedemo siyana navo unoziva kuti demo rinotema asi zinodzikisa zvese izvozvo bvisa pfuma yekudiwa une vana vangani vashanu kunodikana mombe dzinoita shanu wazvinzwa wani ndiyo ukaendesa kudikana nemukono masungiro wakabvisa idzimwe 6 bvisa mudare medu muno mombe inoita $300 kana uri munhu anonzwa uchiremekedza dare rino nokundikudza zvandikutaura newe unombobvisa $300 pokutanga tivapa adzokere South Africa tichimirira nguva tokupanguva yavobata ndinogona kutambidza 150 panguva ini visa imari $20 inoreva ichichitikana watongana nomuswasha padani musumu chigaro chatezvana wazvinzwa ndozvainoreva tiri kuti isusu zvese zvaunoona panyika zvinokufura vakuputa nevadii hapana amwe anambika iwe una makore vangani iwe wanza zvokutaura itai zvakanaka wanza zvokutaura itai zvakanaka kana zvazonetsa pamambo rokuziva roti unowana mudare muno tinoti mombe $300 kana ikauya iri yemari togona kutotaura kuti iyi ndiende kumhai ngaitotenga mombe yachitiiwona wazvinzwisa kuitira kuti ndo inomisa musha yevana ndinotaura pana ndikumboo pane pandakaenda kuti ndinokohwa mbeu dzangu pane mukadzi akauya kumba achitaura kuti nda bhuku riri pasi pepiro ndikati uda bhuku riri pasi pepiro iwe ndiwani zvanzana sori zvenyu ndaifambidzana naajema zvavakandiita vakauya kumba uko vakanditi ndakauya panapa vachinditi yaone kumba mukadzi akandiramba akaenda kusha kwake saka inini iwewe ndoda kuroora nekuti handina mukadzi wandiri kugara naye mazuva ano ndakatouya panapa ndakatogara 5 days ndakati mukauya panapa mukagara 5 days maigara mairara paizva ndararamba menyu mumwe ndomandairara saka iyo nyaya yakandibata kutanga bondi rako raiyedziwa mungazi badhara itaurire zvataura izvi zviri sei anoda iwe chokwadi andisikupuwana nazvo vangataura zvavanoda pakudaro kwendeka anzi taura unoda chi mbudzi imari inaichanga mbiri ndivabatire mbudzi bhadhara mbudzi mbiri $60 chazopiwa 5 kumba wazvinzwa ndokutenda chandataura ndichikuda kuvaka musha wako vamwe vanotaura zvakadhaka vamwe vanotaura kuti mombe batiregai vana kuti chiuda kuombera chii ndachida kuti ozi kumba hanzvadzi vangu vari kumba ndo vatataura nezvavane mwana wake festival yake ine mwanawo iri kumba inova imwe iri kukonzeresa kuti hondo ipapapa saka pakajeka kuti uyu kana aenda kumba kwake zvisazodzoka nekwandiri ndazive kuti mwana wake kana akametiswa iye sababa ngaaone kuti teerera uti kana waudza mambo so chinyaya pakuchisiya undichakana imiswani 9 ndopandopedzana jemi tora mukadzi wako wena atamadzina imwendi